kulendi bata nzeve dzeZanupf ndichibata Munhu tichirwera pasi munin'ina bata Kulliant TV. Inini handitye zvinotyisa nekuti ndinototyisawo. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare, gara wabata chaunacho ipapo kana uchidawisa seat belt kana driver zvese because ndokona kungobudisa dzimwe nyaya dzekuti chero kana uchidya chimboisa chikafu paside because ndokona kungodzipwa hakudyiwa rinopisa nhasi. Right, pane mufesi uyu ari kutenderera ari kunetsa ari kunzi ndiye ari kuita basa rekuabducta vanhu. Ndoda kuti ndizonyatso explaina ndotsanangura ndoonesana nemi because ini nyaya dzekuti tizoenda zvekuti nhasika tamboudzana nyaya idzi guys muzondoka tem but Kulliant kuongoa kuwanza hasha. Kulliant calm down. Kulliant calm down. Ndakaita kuzarirwa izvezvo ndombotira ndombodzikisa voice because zvikuitika mana pa right. Mufesi uyu ndiye ari kunzi ari kusungisa vanhu vese, ana baba mudidiwa, baba mapengo 11 mawo veteran vakasungwa veve ipapa ari kunzi zoni ndiye futi wokusungisa Traore yo popular Traore wamufarira wamukuchemerera zvekuti Malcolm Masarira chinchi is part of the team, is part of this scam. Yes, izvezvo anzi ari kuenda kuBotswana kunotsvaga umwe. I wonder why. Ndakanzwa umwe munhu akandiudza kuti Kulliant kuona papera 5 days tisati anewe unenge nemushonga, ndo zvandakaudzwa nomwe munhu. So this guy maybe ari kuenda kuBotswana ozopinda nemuSouth Africa otora Kulliant anotanga tora DJ Holly vakudzokera dai nekuZimbabwe opfura nekuningirino otora Kulliant. Ndiwo vanhu vacho ivava vakamchinge mazoona zvazoni. But anyway, rekedza tibva tangoningirina because takanzwa zvigananda zvitoda zvemusoro wedu, saka pavanenge vachizogochawo musoro wedu because kana vanenge vazoturai vanofanira kuti tidye nyama, vakavadye nyama yedu vakatura ngavatidye nyama isusu. Saka tisataura zvinhu zvakawanda. This guy ndiri kuona uyu right pari kunzi mufesi uyu anonzi Mubuso Chiguno. Mubuso is involved in abductions of the anti-ED 2030 cadres. He is being managed by David Munhu, CEO of Discovery Ambulances, who is the right hand man of Kubakwashe and Julius Charumbi aka Impostor Shumba. Mubuso is responsible for the arrest of 11 war veterans who were arrested on the 17th of October 2025. He was actually arrested together with the war veterans, and to their surprise he is out hunting for new prey. Mubuso is involved in the abduction and arrest of Traore. As we speak, he is on his way to Botswana to go and lure his next victim. He is working hand in glove with Godfrey Gongwe, fellow Zimbabweans who are under 2030 and the mutilation of our constitution. Stay away from Mubuso, Godfrey Gongwe and their cause Abasha Zvigananda 2030. Look at him. Let's make him popular. Like this video is so imi vanhu vakawanda vakauraya vanhu muZimbabwe vachiurayira vanhu Mugabe. Izvo so vese marombe kana uzoti wakauraya munhu uchiurayira Mugabe vana vake ndo vakasara vari kungobatwa vachiita zvemadrugs vari kurarama high life, luxury life. Iwe soto wakamboona iwe wakambodya kana nebacon here unoziva kupi bacon yo vamwe muchitotomwa mvura kana mufuku iwe wakutoziva kuti type efiriji yanyatsotonhodza mvura toda type inonyatsotonha. Havachatomwe mvura yekuti muchitoti ukatomwa mvura wamwa yekutoti watenga mineral water, iye ndiwo vanogezesa mineral water. Imagine. So where are we going as a nation? Tichichengeta vanhu vakadai so kuti vaite sei? Zvizodii? So tikuti enough of this nonsense, enough of this drama. Vakomana ngavatsvaga mamwe mabasa ari nani. Iwe hatiswere tichitolerate such nonsense. Iwe
the likes of anani green ndove kuchema musuno wachitisisu takatambuka kawadi takadi vamwe guys I always warn you pazvinhu izvi munhu wese anenge ndakadzinga kuZanupf uyo ndinzwire tsitsi anenge adanzwa nyaya dzechi this guy akasungwa pamwe chete nemawo veterans va11 vakasungwa vese iye akatobuda kudhara akutoenda kunotsvaga vamwe muri kutinzi 11 vanhu vasungwa kuita sei 11 kuita sei kwacho 11 vekudii vasungwa vacho mune makutoti -1 pakasungwa 10 apa akutonotsvaga vamwe futi people were busy kutembesana musoro ndinhingi pamwe ndinhingi atengesa vakomanaka vakoma zvichizodi akusi this haso rakadhakwa kudhara ngatitaura nechokwadi resolution 1 yakapasa kwamutare saka there is no need yekuti vanhu vaswera vachibatwa simple vakomana ngavanotsvaga mamwe mabasa simple now it's better guys, it's better zvitori nani kamutosiya kutaura nevanhu vacho zvichipati chavo vapfanha havambonotsvaga mamwe mabasa ari nani nyaya dzake mutarisa fesi yake kutora kuti chero pamunozoti tichanzwe chichaka chakuitika pakuliant munotoziva kuti pane chimunhu chakatotaurwa kudhara chakatobudiswa fesi yacho ipapo pachinzi chochi ndichati kudava munongonzwa kuti next nhingi anzwa ngambopinda muSouth Africa ngapfureneko ngadariki ngangopinda ameno tanoyarani let him come. Kulliant TV team VAT asi vanhu vachishamsika Kulliant TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha everybody say Kulliant yeah information need